Wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri bhuru Takatiza ndimika mune uturu Kukumbura Wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri bhuru Takatiza ndimika mune uturu Kukumbura Nyangatayani, nyangatayani, wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri bhuru Takatiza ndimika mune uturu. Chigara pasi. Pachangovhurwa abuda ari kudzoka. Dhoo richavhurwa iro kana auya uya iwe une redhi unosumuka kuti dhoo rione kuvhurika naika. Makadii makadii vazukuru. Ane red ane blue sumukai awani dhoo rivhurike. Pinda iwe. Uitana kuchokera. Kwakadii kunobviwa. Zvishoma matambudziko. Azukuru nkhani kakani kuyang'ana ili bwino iyi. Zvikanzi nasekuru vazukuru nawo iyo ndichiitarira haikuona kumira zvakanaka. Ne mukati mwamuyi kwamukuchoka kuli ni bwino. Kana mukati memusha kwamuri kubva zvikanzi zvikare handina kuona kumira zvakanaka zvikare. Chonzi chakuipa. Kwamira mhepo yakaipa. Balika kambiringanise ngati mabanja. Nanhasi uno kwabarwa besanwa mukati memusha. Bisha bwino nkhalika bwino. Hakuna chakanaka ende hamusi kugarika zvakanaka zvikare. Nkhondo iri mukati mwamuyi ifunika kulimbika. Zvikanzi hondo iri mukati memusha inotoda kusimba. Ndayang'ana pamira mphepo yakuipa iyi. Ndaona pamira mhepo yakaipa Kuenga phate ntchito kuchita ngati kalalanda. inova mhepo ingashanda semweya wengozi mukati memusha. Mashi palibe kalalanda pamwepa. Asi sekuru kana votsanangura vari kuti aiwa asi mweya wengozi handisi kumboona ini. Patapata aya. Asi hubata batwa hwakaitwa kwete mweya wengozi. Lero uno mphepo yakuonesani mukati mwamuyi ni wana angakhala lini bwino. Nanhasi uno mhepo iri kutambudza mukati memusha vana raramo yakanaka hapachina. Mphepo ingatero phata pano phata pano phata pano. Inova mhepo ingadai yabata apa yabata apa yabata apa saizvozvi. Isakisa dzapasa vana bzitsoka tsoko. Ingamitsikidza kuzopa vana jambwati munyama. Manja achingembikeli. Kuti pazowanika chinhu chinonzi dzimba vana vachirarama zvikanzi hakuchina ndaona matambudziko chete pamusoro pedzimba. Zongeka kusokonezeka nzeru. Kukanganisika kwenjere vana vachirarama saizvozvi. Matumwa kuipa mbanunka. Zvikanzi ndaona pata dumwa rakaipa rinonhuhwa. Makhala wapembeza mphepo yatumwali. Zvikanzi mukafema mweya wedu mwari kutsanangurwa iyi. Sole kupatavi. Zvikanzi ndanzwa musoro uchitenderera. Imwe chose nditopewe. Naimi mune heti bvisa heti dzenyu. Kana musingade chibvai munoenda munogara panze. Makakatizo pita mu. Mamanikidzwa asi kupinda muno. Tandavarai pakumba chizvikare. Ndokondivanja vangu. Chibudai panze kana musingade nezvemuno. Zvingabuda. Musavirikidza makumbo. Kudai, ndokudai. Ine ndokudai. mwangana ndabisika. Zvikanzi sekuru maono vakazvivanza. Tumwa kuipa nyankogoza. Zvikanzi pata dumwa rakaipa nyamugogodza. Ngapasire chitenda cha nsoro. Iro ringasakisa chirwere cherudzi rwemusoro chingatambudza muropa revana vari kurarama mumhuri iyoyi. Ari pano anzi musoro wadai, ari pano musoro wadai, ari pano musoro wadai. Ndona uri kutsanangurwa. Elisha mbani. Anonzi Elisha ndiani? Mwana womukoma wangu. Arikona. Ari kupi Elisha? Haana kuuya kuno. Mwasirani. Mamusirei? Ndangosumukawo imba yangu inini ndega nemhuri yangu iyi. Iye ndikamfuna kumbano. Zvakanaka sekuru, inini ndaimudawo pano Erisha wakada kutaura uyu. Ah, totokumbira wasekuru kuti muite zvamunoita kuti agone kuuya because anonetsa. Ankana bwera. Anoramba kuuya. Anoramba. Uyu wandikuya Erisha na mpepo yakuipa mweyo. Zvikanzi iye Erisha wandi kutaura nezvake uyu anditori nemhepo yakaipa iri paropa rake. Ndayangana mpepo yekuzungurira mukati mabanja acho. Ndaona paita mhepo iri kutendera mukati memusha wake. Mashi mpepo yakuipitiriza kubwera kuna mwepo. Asi mhepo iyoyo ndaona ichinodarikira pari ichinotumidzirwa kuya kwamuri yemimi. Yakhala kubwera kuna mwepo yobwera ngati nkalalanda. Iyo mhepo iyoyo kana ichinge youya kwamuri zvikanaka sekuru, aiwa ndaiona yasvika semweya wengozi. Ndayangana padzongeka munthu nakamphale. Ndichibva ndaona pazoita kukwara kwemunhu nerudzi rwemheni. Ndizvozvo chaizvo zvakatoitika. Mashi kamphale khala kuyangana alibe kudzonga mbumba yanu mwepo adadzonga munthu wadiri wambali. Asi mheni yacho ndichiitarira zvikanzi nasekuru handina kuiona kunge yakaparadza weropa renyu imimi. Mheni yakaparadza mutorwa kwamuri imimi. Adadza tamanga tamanga kuwezera kupisira nkhani yakalalanda napoti kapatire mkati mwa banja. Kusandusira kalalanda kuna mwepo. Maji ikubwera kalalanda kufika lithumwa. Zvikanzi akazomhanya mhanya achinosaidzira mweya wengozi achisairira kwamuri kuti usasvike mukati memusha kwake. Asi ndichizotarira nhau iyoyo kana chinge youya haisi kuuya semweya wengozi, asi ndiri kuona pari kuuya chimisikidzo chinhu chinonzi dumwa. Patricia mbani? Patricia ndiani? Ndomubvunzo kubvunzwa. Ari pai Patricia? Mufunika kupata nkakata. Zvikanzi mafanira kubata hakata Patricia nenhau yenyu iyi. Munofanirwa kubata hakata iyemi mose. Tiyang'ane dzina lako kuchoka tambura. Titsvake kuti zita rekuti Patricia riri kubuda nekuda kwei Pankani. panhau iyi kutsanangurwa iyi. Dzina lako kupita pakati pamwe. Zita rako riri kupinda pakati apa nekuda kwei. Handizive. Funika kupata nkakata. Zvikanzi nasekuru aiwa handina chokureva, asi chakudiwa chete kuti mubate hakata. Titsvake kuti chii chamupa kuti zita rako iwo riwanike richitopinda pakati apa. Ndizvozvo zvawabata zvavo. Wakasununguka. Ndakasununguka ndakuti handina chandakabatawo. Havana kuti wakabata, ndati wakasununguka here? Ali adapata mbani? Atatu wakabata ndiani? Aiwa hapana. Kose wati hauna handina chandakabata. Aiwa handina rako rabuda sei pakati Tinoda kutsvaga kuti chii chamupa kuti libudepo. Oh, sekuru. Iwe ukati aiwa inini ndakasununguka. Muzukuru. Ndizvozvo. Ine ndafuna wale ana makani ngati ya mlamba. Sekuru vati ndiri kuda anzi nasekuru ndinoda vairaye vane nharo sedzehove inonzi muramba iyeye. Ndizvozvo. Mazi akuita huku mlamba ampakisira kuisa ku. Muramba kana kuti ramba ihove ine nharo dzokuti mvura ichiyerera ichienda uku muramba unenge uchikwidza chete. Saka sekuru anzi anotsvaga nharo idzodzo ndo dzatokwanisa kupedza. Nemwe ngo yata nkakambwera ine nikutemera. Kana vamutaura kuti anoramba kuuya nasekuru aiwa ndinomuda anouya zviduku izvo. Tinotenda. Ndouya. Ndouya. Zvipasa tsitsi pane tsitsi wana. Zvikanzi zvinonzwisa tsitsi. Deri muri vamwenzwaiwo tsitsi zvekare kuvapwera va. Ndiri nini? Kuti tikonzeke zvimari. Zvinhu zvipere. Kudai mamuri vamwenzwaiwo tsitsi kuvana vaduku ava. Zvinhu zviitwe zvipere. Nai. Iwe ubvunza kuti ndiri inini. Zina kwakhala choka mwe pakalipo kalipo wabva. Zita rako kona rabuda kunenge pane chiripo wazvinzwa. Ndiye undibva ndikupakise nkakata nyanga. Ndokusaka wanzwa paitsaona danguro nhau yehakata. Kakando mfiti ndibe yabise. Kana uri muroyi apa vanzwe. Kupata mufika. Panongotsanangurwa nekunongobatwa neuroyi hwako ihwohwo. Ndifuna chakukonzani njira yani ipite muchilungamo. Chariveri kukubatsira nhau yenyu pamene negwara rakadii. Yangana nini nkhope. Handitarise huso Ngakhale ndikukonza nje. kana ndakuita basa rangu. Pamubva kuti ndichemedwa nyangatani. Pamunonzwa kuti nyangatani Nkhani imweyi. inhau iyoyi Yakupata nawe adani wakuipa. yokubata nevakaipa vakabata zvakaipa zvikare. Ndinopa mukana kuti iye wamuroyi nhasi ndoroya nhasi regedza. Ndimaimisa imbano. Izvo sekuru Nyangatani vanozviita kuti aiwa nhasi enda nhasi regedza. Ndiye mukubva padzina nyangatani. Ndokusaka muchingozita kuti Nyangatani. Dzina kusinjirire. Inhau yezita remadunhurirwa. Ine neweruzani. Ivo sekuru Nyangatani vanoitwa weruzani pakuberekwa. Nyangatani imwe mumbaluro dzavantu. Nyangatani kududzira kuti iye mimi varoyi endai munorasa nyanga dzamuinadzo. Mufunika kupita pankhakata. Munofanira kupinda pahakata. Choka pankhakata. Mabva pahakata. Pafunika kupatiwa izvi zvina zvekupumha ona. Panofanira kunobatwa urombwa uri kupumha vana ava. Atalitali alimbe. Varapwe vapore. Tatali moda umu palibe neje chisi. Kuvarapa pasina chabviswa kureva kuti hatina zvatiri Kunemba kuita. mazi. Tiri kunyora mumvura mabhii asingaverengeke. Poseona pata pansi. Izvozvo munodarikwa nevanga vachinyora pasi. Svipa manje. Vanosviba hongu maoko avo but mavara anenge achidii achioneka. Ko iwe unonyora pamusoro pemvura anozoverengeka mavara acho. Tomane machosa dzinopasa dzimwedzi tikonze vana valimbe. Tangai mabvisa zviri kusakisa dambudziko pavana ava ivo vana vacho vapore. Zvakatochosewa apa setempo yekutata. Zvikanga zvabviswa ivo vana vapiwa nguva zvekare yekurapwa. Angalimbe lini kundochosa. Havangapore nokuti urombo hwabviswa chete. Zalimbana kuti atali. Vanozopora nokurapwa. Kudya mankhwala. Woshandisa mushonga zvekare. Ndozvobva zvamisikidza rupono Nkakata pavachichava. dzikakomera chani. Hakata dzakanakira papi. Ngakhale mwepo mwabwera mweka mweka. Hongu mungadai mauya imi moga pachenyu. Ndani pomwe. Pai nemuvengi zvekare akabatawo chakaipa pakati penyu saizvozvi. Akazvibisa. Anouya akazvivanza. Mapata nkakata dzino. Kana mukabata hakata, hakata dzinopupura dzoga. Zimba milandu. Dzobva dzapedza mhosva. Kana kunongedzana kunobva kwadini? Kwapera. Wapanzwa kutaura. Wapatira pfuma wako ipari. Iwo urombo achinge wabatwa. Kuti inini ndakaromba here? Ubva kula ndikuchita iko. Ndikulaka ine ndikulaya lingwa yombabva lini mashuya akushirika. Sekuru vakutaura mutauro wausinganzwi. Iye ini ndiri pakutaura chishona chaunonzwa. Saka hausi kunzwa mutauro wandikuita. Imwe mubva Chishona chandikuda hausi kuchinzwa naiwe. Iye no hamusi kunzwa kutaura kwandikuita. Kana ndodudzira hamusi kunzwa kududzira kwandikuita. Ko uyu sei asiri kunzwa uyu? Uda kumhanyira kureva kuti wakaromba ndizvo wakumhanyira kutaura chete. Akulaya udaromba. Akukuudza kuti wakaromba ndiani? Kusukutaurwa kwazviri kuitwa. Nani? Ndalaya daromba. Iye mimbe uyu hanzi akaromba here? Aiwa. Ngotaurwa zita chete. Ndalaya ndimufuna mupate nkakata dzina riri kupita tangu ranyu. Ndataura kuti munofanira kubata hakata. Ko sei zita rake riri kupinda papi? Apa handizvozvo. Ndine ndalaya panangu ndimfiti kakhala pationa nkakataza. Tinkuleya ufiti timbisa lini tibe kaswali na ufiti. Ndopata kuti kana uri muroyi ukabatwa nehakata uroyi hwako tinongoudii? Tinongoutaura hativanze. Tinofunika kuchosa ufiti. Tofanira kuubvisa uroyi hwacho. Asi ndonhau yataurwa. Iwe wanzi uri muroyi nani? Nkhani tikuyang'ana tikuyang'ana vana valimbe. Nhau yatiri kutsvaka tiri kutsvaka kuti vana vapore. Saka ene zvakadaro ini ndandibvuma kupindura. Taira vipi? Ndada kuti kupindura kwangu Pindura. ndikokuti inini ndiri kuwarisa vana ava here? Ndo mhinduro yangu. Tanguranyi wale wangu. Panoti andakabata here pavana vacho? Tanguranyi kula tumwe. Sei wataura izvozvo? Kwasi ndiri kutaura kwazviri kuitwa here? Nani? Anonetsa, anomwa mapiritsi eBP. Aleya tumwe tumbani. Akuudza izvozvo ndiani iwe? Kuti iwe ndozvauri. Saka kuri kuti inini handina nzeve here kana kuti handina pfungwa? Ndalaya tani. Fotokosa. Sekuru vati kudii taura. Ndalaya tani. Utevedze vataura vati kudii? Ah, ndimugone zvangu. Ine ndine ndiri benzero. Saka urati sekuru ndovasina pfungwa. Tukwana wochita. Aiwa. Ushaudha wakuita yoko. Inini havana pfungwa. Ndiri kunzvizvi ndiri papi. Nani? Kwasi Iwe. ndinoziva kwazviri kuitwa Iwe. here. Ndareva Patricia mani. Eh? Patamubvunzo kuti Patricia ndiani? Ndini. Ndareva dzina rako rapita Tangweranyi ndifuna mupate nkakata. Ndovabvunza kuti zita rako sei rapinda apa. Ndinoti mubate hakata. Ndoti ndingareva. Asi zvataura. Eh. Wazonzi uri muroyi. Imi miteererai zviri Ukuthamanga Tangweranyi. Uri kumhanya noda kwei? Aiwa. Ko uroyi asi uri kutaura kuti pataura apa kuti uroyi ndinonini. Zvinodii? Uroyi hwako ini hwataura. Nani? Panangu ndo iwe nzukuru. Muzukuru. Ngati goswe ini wepo panangu ndo mfiti ndo mfiti. Hautityisi chero kati utaure Panangu ndo mfiti zvakazara. ndo mfiti. Kana uri muroyi uri muroyi zvechokwadi. Goswe. Wo. Usatyise. Wo. Ah, Hongu. All right. Tatovapo. mapoti ndo goswe. Zvakumhanyira kuti tisvike pacho tatodii? Ndareva ndifuna Tasvika. nkakata. Sekuru vati doti mubate hakata. Ndiripo kutukakatisa basi. No ukumanikidzira kuenda kumberi. Kana uri muroyi vana sekuru uri muroyi zvechokwadi. Tangweranyi. Sei uchida kurira chaizvo kunge hosho iyi? Chii? Wakamboita sei iwe? Bvisese ndikhala ndikulera. Teerera iye vanachitaura iwe. Uzobvisese unzapasiwa mpata kutaira. Uzopiwa nguva yekubvunza kana kutaura wazvinzwa. Kwete kumhanya wazvinzwa. Kana uri muroyi kuya uri muroyi. Nkakata kukhala zipata zikadzalira kuti iwepo. Saka mimi ndakataura zveni ndorega kuzvipindura here. Hausati wapiwa nguva yekutaura. Uroyi uri muroyi. Hausati wapiwa nguva yekutaura. Handisati. Hausati. Alright, ndanyarara. Ndanyarara. Hausati. Ndanyarara. Handinekirikineka. Haudi? Inini. Haudi? Kuti munditi kunditi kuti munditi chete hanzi uri muroyi. Uri muroyi inini Vazukuru. kuti ndiri muroyi. Vazukuru. Ndotaura kuti Nkana anofuna kubviswa ndobvunza ka, motaura Nawenye kuti muda kubatsirwa muroyi musuda. ndiani? Toda kubatsirwa. Ndikukakatisa nini mwabva. Hatikumanikidzei mazvinzwa. Panangu ndirikunesa ntsudzuka. Kana zvichikunetsai iwe tamakai. Ndini kupengesa vana ava inini. Panangu ndirikunesa ntsudzuka. Kana zvanetsa chiendai zvenyu. Nyararai tite. Zvakanaka vhurai dhoo. Aiwa ndanyarara. Ah, iwe Tsudzukani. Mapoti tichite ndokakatisana. hatimanikidzani. Mupare chito nawantu wamvesana. Tinoshanda nevanhu vatowirirana navo. Asi izvo maizvitsvaga. Ndikuleva ndikuleva mwese nemukuza. Ndikuleva mwese. Zvinotaura mese muri kuuza ndizvo. Right. Vanyarara. Kupikisana ndokwataramba. Do, vhurai dhoo mubude. Chibudai. Sorry. Asina kutadzirai indati vhurai dhoo mubude. Kumbira sekuru. Aiwa aiwa aiwa. Kadani, maugarira chii? Pedzerei. Mugarei. Mugarei. Sekuru vatsvaga nhau yavo vakataura zvavari kutaura. Havasati vapedza. Aripo ari kutopera kugara. Iwe Chiendai. dzina kuchoka apa ndifuna mupate nkakata ndiyangane dzina rako. Sekuru vati zita rako riri kubuda apa ngati mubate hakata. Asi mese vamuchinzwa. Saka uya kuchisa nekuda kwei? Sekuru bata kuti chiendai. Handichandire munhu anotyisa. Sorry. Sekuru havakwanisa izvozvo. Chiendai mutsvage nyanga kwayo. Asi sekuru havakwanisa kushanda munhu anovatyisa zvapfuura. Chimwe chii? Pane chanetsa? Kumbirawo tateterera izvo taparara tapera basa isu Eh, Takatati chiendai zvenyu mutsvage anokwanisa kubatsira zvakasununguka pasina nharo. Tibatsireiwo. Tatambura makore atowanda chaizvo tichitambura kudai. Ngundu yembezi yako. Muzukuru, Yembezi yako. zvikanzi wanyanga Aiwa ndiwe. ndigone handisiri Wanyanga ndiwe. handisi n'anga. Yembezi. Aiwa ndiregererei handisi n'anga sekuru. Tambirai muishopere zvenyu. Handigone. Apa mudzimu waenda apa. N'anga ndimi. Eva, ndifuna nini muntu ambobwera ndakaswara. Zvikanda ndiri munhu ane ane dambe wazvinzwa. Aiwa ndasiya. Uye nemavhaivhai munomudare sekuru Ndilesa avazvinzwa. nzukuru. Inzwa muzukuru. Panangu ndomfiti chatiti ndikusandusa imba. Kana uri muroyi chokwadi sekuru anzi ndinokusandutsa izvozvi. Pane ukakhala ndomfiti ndikusandusa. Kana uri muroyi chokwadi ndinokusandutsa. Ndizvozvo. Vanhu vese vakakuona Ndikaswada kamweka. manyepo kana manyepo yakuita anopera. Ndopatira nini vantu nchito nanakani. Handishandire vanhu zvokumanikidzana zvenharo nharo aiva ndidaro. Ndinofiti muntu utamka. Uye zvandibvise munhu uroyi zvokumanikidza. Ndinobvisa anoda kudi? Anoda kubviswa. Ndinoshandira vanoda kudi zvekare? Zvisiri zvamuri kuita izvi. Ankana kubwera mupano ninkonza ndiri pompano achibwera pompano. Asingade kuuya pano sekuru vanogadzira vari pano iye achiuya pano. Nawe zvakulondola munthu. Kwete zvekutera munomba wake. Ndinondola nini munthu umwe. Sekuru avatere munomba wake. Nebwera kwachita ndimbe kuchemera. Kana kuya kwaita sekuru vakudaidza here? Wabwera ndikulera. Wauya vari kutaura zvavaona. Undigoswe. Uda kutyisa. Panango ndo mamuna ini ndinamuna. Aina sekuru kana uri murume neniwo ndiri murume. Mukuonesa chadidi manyazi. Okay, tichaonesana zvishando. Zvichapera. Wana chanyara pakati penyu baba mune tui baba. Nderekesa. Uchaona, uchadzikama apo. Kulera chadidi. Handikuudza chokwadi uchadzikama. Utondidena izvozvo. Ndinoda kutaura izvozvo. Mukumana natsidza pamwe patafurukira dzikuru. Munoonawo tsito yepadongo here pakati amuna? Takaedza kutsvaga nazuro takashaya kuti tingaone papi dongo kuno. Toita kuti tadzwa kumba tinogwanyorevana. Ndafuna ayambike kuponzera vana mao kukweko. Asi ndada kuti vana vatange kubatsirwa mangwana kwakachena. Vakachita nembodzi anga imire vana nsiku ziwiri akudya makhala yumbano. Kana pakataura mumwe chete angavamirire vana ava kana mazuva maviri vachidya mushonga vari pano vachirapwa. Izvi twakuipa bzvibvi chose. Urombwa uhu hubviswe. Palibe munthu angakhuze kudzola pomata alibe kusamba. Hakuna anotsvinda anozora mafuta asina kugeza. Kuyati awa angalimbe lini tilibe kumala. Zvikadudzira kuti ava vapore nawo yacho isina kutambuka naye. Ndabzvirira kuchoka pakuyamba kuno. Zvana nawo ndaitaura kubva kumavambo naye. Apa ndifuna ini munditaire mbuti isani pana muna mafana. Zvakangoti ndada kuti imi mudairewo tipindurane kana mune kutaura. Toita sei? Aiwa isu zvokutaura hapana chedu chatiri kuda kubatsirwa sekuru. Nkhani yanu mwayamba napadishko. Nhau yenyu maitangira nepamedia. Ne mwe shayo kakhala bwera mpita basa dishko. Kana iri shayo chakaya pamedia nepatuka. Si ndifuna kuonza. Ndinotoda kugadzira. Palibe munthu ambita akamuchemera pamwe pache ndinchemera ndini. Hakuna munhu anoda kumudaidza kumba kwake ndinchamudaidza. Tiri kupanzwa sekuru. Muna mafara. Mune kutaura. Mashi nkakata tukuima lini kupata. Asi akati asi kuregedza kubata. Pata nkakata. Tiri kubata akata. Aiwa akata ngadzibatwa sekuru. Pada kuona watsuwawo dzidzi dzanodzichirira apa. Hoshodzi. Lero kuya nkakata nkakata makwala naye muno. Tikati akata akata zvinodudzira mushonga uri muuyo uri mubhodhoro ndo akata idzi. Imwepo mugula mwekha nkombe. Iye mutenga mege mikombe yenyu. Mugwerese muno. Mouya nayo apa. Toita zvatoita. Mwekha. Iye mimoga. Hamende muchanoitenga kuHarare. Ini ndifuna kundibasire nakuikira. Sekuru vangu kuti moga muchiita apa nokutukisira yakata dzavo. Sayangani makani. Tizoona nharo dzikuitwa idzi. Ndizvo here? Chandidzira ramba agunyisa rawisi. Asi ndinongoziva kuti ramba rinopetwa richiri chi? Akauma nkuboka. Muramba unopetwa uchiri munyoro. Ini Kana muramba waoma unotyoka. mukayangana ini ndaiyamba nkhani kulera nimala. Mukuona nawo ndaivamba kuda ndinoidii? Ndimbasire. Ndinoipedza, ndinovamba yandinopedza handisiri zvangu panzira. Awa vana vanoa. Vana venyara vanorwara. Teri nilepera kwa konza kalimbe ndalewa kuti ah utenda unolepera. Dai ndaikundika kuvarapa ndaibudza kuti ah Nikana ta. urwere handikukwanise endai kumwe. Mashi ndikubzvangana kuti padecha bzvingonongono izvi. Asi ndichitaka zviri pachena Nitari na tembo ngonongono munzakati ah anyangati ano ali ndi akhalodza. Ndinozvirapa nenguva diki diki muzotorera anyangati andovairodza vairoya vana ava. Nemfitizo kuzionesa mbo pomwe. Kana ivo varoyi vacho vanobva kutoonesa zvakare zvishando. Unosana kumoto. Ticharatidza. Anangu anchoka kaluma panthunzi. Mumwe anobuda ziya ari pamvuri apa. Kaluma chu chu chu. Kutobuda ziya kuyerera ziya rakabata uchibuda kuti wagara pabvute. Nkakata zimpatwa lini na usiku tena. Akata hadziitwe usiku dzinoita kwakadii? Kwakadii? Kwakachena. Panangu mfana pata pachibese mpata pachibese. Kana mida akata dziona kuitwa makuseni. Mashi nkhani yakuti atali wanawa mbayambe kuti atali mama chibese. Nawe kurapwa kwevana utangorapwa mangwana makuseni. Aya akametewa nsisi banja apa apite mumuno Vakagerwa bvudzi panza mangwana makuseni vopinda muno zvakare sekuru voona. Utanga kugadzirwa. Bado vadambe. Paduwa gwatire uyu. Tatairira utenda. Nounorasirira chirwere topedza. Mhepo inotukwaniwa itaiririwa. Mhepo inotukirwa ichirasirirwa. Timare. Zvipere. Ine ndaimira nkhani ya kutsogolo panango muna mafana. Zvakanaka sekuru, aiwa vatipawo pangu ndapedza ndakumira nawe kumira kana mune kutaura kutaurai. Msikana. Musikana iwe. Ah. Ndifuna tikonze nkhani imale. Angipakadza nhau ipere. Manje ndifuna kuti ikonze iwepo udatsudzuka mtima pomwe wabva. Ndakugadzira nhau iyewo wakasununguka zvikare. Iwepo chandikafunga kuti ungayang'anire. Iwewa ndati unitsvagire chii? Chandikafuna kuti kuleva kuna ine ti dzina linachoka Tangulanyi ndiye pandara ukapata nkakata tinzayang'ana dzina lako lapita Tangulanyi iwepo ukakhala ndiwe mfiti wakupata weka tinkupata tiwepo ndiwe mfiti udapata weka udayang'ana papa mpapa panango mfiti wakupasiriwa tilira iwe ufiti wapasiriwa nangana nangana akupasiriwa na njira iyi wabva. Sekuru vati ndaifunga kuti iyewe uchataura kuti sekuru nhau ndainzwa zita rangu rinozobuda rabuda nokuda kwei. Sekuru wokuudza kana uri uroyi ukuudza kuti uroyi, kana uri wokupuwa ukuudza wakapuwa nanhengi. Aiwa kana uri wako wega sekuru futi wokuri wokuudza ko zvinopawo kuchachatika apa zvekuti iya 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 iya. Nyama tiyang'ana tinjira Sei? tinjira maponi. Wadi wanyarara totsvaga Tiyang'ana tsimbudzo nyaya yofamba sei? Wabvisisa nzukuru. Tinotsvaga kuti dudze Tamana zvamara pamwe pandikudziva. zvakanzi kuye zvapera. Tifana zvimare. Asi do haina tipe. Tiyang'ane utenda mulimba. Tinotsvaga kuti urwere hunopora here. Mwana ndalewa ati dzina rachoka apa. Kana makuhwa yavataura tione kuti ndizvo here. Wazvinzwa? Ndilondoze udzanditaire. Zvakanzi nditevere uzondidavira kumberi uku. Kuti nyaya yekutaurwa kuti kufamba Ndikupasa sei. mpata. Uchapiwa mukana wazvinzwa. Andikachezwa mupasa mpata. Nhau ikataurika unopiwa mukana wokutaura wazvinzwa. Udatsudzuka pali. Wakasununguka wazvinzwa. Ah. Ndalewa dzina lako rachoka. Tangweranyi. Zvakanzi ndataura zita rako rabuda nokuda kwei. Dzina lako rachoka ili Tangweranyi rachoka ndifuna ndikupatseni kakati yangani Tangweranyi. Zita rako rabuda nokuda kwei ndanobatisa yakata tione kuti zvinobva papi. Ndine mfiti. Iye wabva watomhanya pamberi ndiri moyo here iye zvazvidi Nzvozini nikalea ndo zvaitaurwa here naiwe. Ndalewa panango ndiwe mfiti ninzalea ati iwepo ndiwe mfiti. Zvikanzi nasekuru ndataura kana uri muroyi ndichazotaura kuti uri muroyi, kana usiri muroyi ndichazokusunungura wazvinzwa. Kuri kumhanyira kupi iye wewe? Mfiti nesibwere moda uponi. Varoyi nyangwe vakaya nenzira ipi? Tembo ino ndalimbika. Hanzi nasekuru nguva inayo Neyabwere na hazvichakarongeka. phalevale. Nyangwe vakaya nemhere Koko. ngwena Njoka. nyoka Akatairisa pamano kuti zvikanzi aiwa ndinovaonesa kuti aya rasai nyanga dzenyu idzo. Mvesesa? Ndokuti nyanga tayani wazvinzwa. Mafara mweya ndikulewa. Ishoko riri kutaurwa iri. Ine ndimbalodza mfitizo. Ivo sekuru vanotoroya varoyi vacho. Kutsudzula akulodza. Ndokuzinosunungura vari kutambudzwa. Ndine wasokolo. Ndo basa ravo varipo pakuyamura nokununura vari kutambudzwa. Vabwera nangu vana makani kuposa yakoya. Kune vamwe vane nharo kudarika dzako idzi. Machipambano agwambasi. Asi pepano vanobvuma pepano zvinopera. Onesa chadiri chadiri. Ndichimuratidza chokwadi kwadi kwete zvako izvi. Panango zvinango zvikubwera nakusokonoza ambo wepo. Pamwe zvinotoya zvimwe nokutokukanganisa sunungurwa kumweya wakaipa wazvinzwa. Ndito ndacheza newe. Handina zvakwana zvandambotaura newe wapanzwa. Haya mafaya ndayalera pakumalizira tu. Uchoke panja nzeru zako uzive. Shoko iri ndaritaura pokugumisa kuti ubude panze pfungwa dzako dzisava nguva imwe chete. Kana wazopinda pahakata mupinda pahakata njere dziri panzvimbo imwe chete zvikare wapanzwa kutaura zvakanaka i ngatisamarukei. Imwepo ala pashi. Tobata hakata Imwepo avo wapombanume. avo. Ah mbalendo kunkuno. Ah, Ayang'ane padafurukiwa kunkuno zvanesa. angwanisa lini? Mulipira kuthandisa? Natataza machibese sokuri zvingachite. Mwaibva nkanena? Tinokubatsirai sekuru vati imi muri vaenzi zvamuri vaenzi iye wewe nevamwe varatidza kuvabatsira ndikataya tinovabatsira asi Sidza yang'ana pamweya mama. sitotarisa mangwana makuseni usiku uno hapana painodini hapana painodini. Ndidaireiwo ndirege kunyara. Mwana makanyara ndozonyara hazvibudi sitototoiwana kuseni uno usiku hapana patinodi patoiwana makuseni tokubatsirai mawana titomubatsirika naye zvakanaka zvakanaka. Ngatitamanukei mvura yemukova tete zvazvemangwana. Ndipo mukana mutsikapo. Wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri bhuru takatiza timika mune uturu vakatete wauya Zambia Mhukahuru muri guru Pakatiza Ndimika mune uturu.